Yes, I'm reality. Iwa uwe ya uya kusokupai akaka wakarara pe. Hello, yeah man. Magadi muri Zimbabwe. Welcome back again Pasimu Reality ITV. Pana patinoku dzanya dzakasiyana dzinochitika munyika yeZimbabwe, nyaya dzinosirisa, dzinovhundutsa, dzinoshamisa, like nyaya ndine pana panyaya inosirisa, nyaya inorwadza guys. Pane mwanasikana anonzi Melody anobva kurushinga uku, asangana nedambudziko, anzi akati ari muchikoro achibva arumwa nenyoka ndokubva atisiya. You know, sometimes nyaya dzakadaro nyaya dzinovhundutsa, nyaya dzinotyisa kuti nyoka inenge yangopinda nepapi, inyaya yekuti pachikoro pacho zvapakaita kana kuti imhepo dzinenge dzasimudzwa even nemafamily members kana kuti chii, I don't know guys. Saka chakwatidza Melody wacho mamuona anodzidza parushinga high school, ndo pakasangana dambudziko. Anova young, ano chikoro, young and bad, and future iri bright, angati from 6 and 17 years. Zvinhu zvinorwadza. Saka before tida kuwadza picture yacho guys, tangotanga nekusimbisa timu yangu tanga kusvika paZimu Reality ITV. Ndoiti guys, kana uchingosina kusubscribe, please don't forget to subscribe Zimu Reality ITV. Uyezve, kana uchingori paFacebook, go and check out our Facebook page rakanzi DJ Sparks Zimu Reality ITV. One Facebook guys, trust me, go and check out unozvionera wega. Right, iyi mufananidzo uri pascreen apo nomufananidzo waMelody. You know Melody akarumwa nenyoka. Arumwa nenyoka ndokubva atorasikirwa neupenyu. Tisingazivi kuti pachikoro pacho pakamera sei, inyaya kuti pachikoro pacho paine huswa here, hapana kuklinwa here, chii, what's going on, kana kuti imhepo dzinenge dzasimudzwa. Because vamwe vakasimudzwa nokutumira futi zvimatokoloshi zvavoka zvinokurova, zvinokuruma, zvitonzi inyoka bongo inenge sitombo renyoka. Saka guys, ndiye Melody, zvingoti may your soul rest in peace. Pakaipa mahwani zviwira vanhu zvatosangana nazvo, but zvinhu zvinodzimba mwoyo guys, kuti mwana anenge agadzira achida kuenda kuchikoro, then from there uzoti mwana arumwa nenyoka, mwana kusina. You know, mamwe situation yekuti mulife ongozvivira vanhu, but hey, masituation akadaro haana kujairika. Saka guys, kurudzira ndinaye kumaschools nengoti ngatitry by all means kuti huswa husange huri everywhere. Ngatitry by all means kuti huswa huchekwe, so that pamadhuze nemaclasses kana kuti chii pange pari safe, kuita kuti vana vechikoro vasarumwe nezvinyoka izvi kutaurwa izvi, zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinosereresa. But still tingoti mhuri yekwana Melody, chemai, pakaipa mahwani. Still pane pamwe paunyatsovati kunyanya kusimbisa munhu, situation inenge yakaoma guys. Saizi kufirwa nemwana ari form 6 arumwa nenyoka, zvinhu zvekuti I don't know. Anyway, don't you guys can do good. Sometimes the person that are emotional because of my situation. I know what's guys. I know what's. Anyway, thanks for watching. Thanks for supporting Zimu Reality ITV. Don't forget to check out our Facebook page, DJ Sparks Zimu Reality ITV on Facebook. One. On Facebook. Don't forget to check out our YouTube channel, Zimu Reality ITV. Do so far my page 2 atumenya pusha Dr. DC angari kumberi angaine vanhu vakawanda, so that the information will reach as many people as ameno. So okay, thank you guys. Always remember, fear not, sin not, whether you like it or not. The truth is the truth.